tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye kuti manga muri kufamba nesu muchibatana pamwe chete nesu pazvidzidzo zverhapsodi zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Tinogara tichitaura kudai nokuti hatidi kuti mukoniwe kukoshesa zvidzidzo izvozvo. Zvakakosha, munofanira kunge muchifamba nezvidzidzo izvozvo, muchiverenga zvidzidzo zvatinokutumirai izvozvo, ndokuti shoko raMwari riwande mamuri. Kana shoko raMwari rikange rawanda mamuri, upenyu hwenyu hunozofamba negwara rakanaka. Munozokurira zvinhu zvenyika ino, munozokurira zvinhu zvingada kukanganisai muupenyu, muchirarama upenyu hunokufadzai. Haleluya. Sezvatakatokutaurirai nechekare, tiri mumwedzi wekunamata uye wekugara tichirumbidza Mwari. Saka tine zvinhu zviviri zvatiri kuita: tiri kunamata uye tiri kugara tichirumbidza Mwari. Haleluya. Musvondo rapera takabata zvishoma shoma pamusoro penyaya yekunamata, tikataura kuti tichadzokera zvekare kune zvatakadzidziswa namufudzi Chris pamusoro pekunamata, kuti tinofanira kunamata nenzira ipi, zvii zvatinofanira kukoshesa pakunamata kwedu. Haleluya. Saka takavimbisa kuti tichakutaridzai nzira ina dzekunamata tichigadzirisa zvinhu munyika dzedu. Haleluya. Nokuti musvondo rapera tanga tiri kutarisa pamusoro pekugadzirisa zvinhu mudzinyika dzedu, tichigadzirisa zvinhu mudzinyika dzedu tichishandisa simba ratakapiwa rokunamata, pamwe chete tichitaura nedzimwe ndimi, tichishandisa simba raMweya Mutsvene kugadzirisa zvinhu. Toda kuti tiverenge mutsamba yokutanga kuna Timoti, chitsauko chechipiri, kubva pandima yekutanga kusvika yechina. Mufudzi Chris ndo ndima dzavakativerengera idzodzi, vachititaridza kuti tigadzirise zvinhu munyika dzedu, munharaunda dzedu, munzvimbo dzatinogara. Tinofanira kunamata sekutungamirwa kwatinoitwa mundima idzodzi. Ndima yekutanga kwanzi, saka ndinokurudzira kuti kutangira zvimwe zvose mukumbirire vanhu vose, muvanamatire, muvanyengeterere nekuvatendera kuna Mwari. Haleluya. Kwai kutangira zvimwe zvose, musati maita zvimwe zvese, musati manamatira zvimwe zvakawanda-wanda, kwai kumbirirai vanhu vose, vanamatirei, vanyengetererei, vatendai Mwari pamusoro pavo. Haleluya. Mufudzi Kristu vachitidzidzisa kubva pandima idzodzi dziva nechimwe chavakatitaridza, mhosvo yavakatitaridza yavana makore ichiitwa nevana vaMwari nevatsvene vakawanda. Mhosvo yacho ndiyo kungomhanyirira kunokumbira, nhai Mwari deno matipawo rugare munyika yedu, nhai Mwari deno zvinhu zvanakawo munyika yedu, nhai Mwari deno madai, nhai Mwari deno madai. Asi kwanzi mushonga takatopiwa kwanzi, saka ndinokurudzira kuti kutangira zvimwe zvose mukumbirire vanhu vose, muvanamatire, muvanyengeterere nekuvatendera kuna Mwari. Kwai izvi zviitirwewo madzimambo ose nevatungamiriri vemhando dzose, ndiko kuti tive nerunyararo, tive nerugare,
tichigona kunatsa kushumira Mwari nevanhu. Zvinova ndizvo zvinhu zvakanaka zvinogamuchirwa naMwari, iye muponesi wedu, iye anotsvaka kuti vanhu vaponeswe vagoziva chokwadi. Haleluya! Kwaye kana tikanyengeterera vanhu vose tichivakumbirira nekuvanamatira, tichinyengetererawo madzimambo ose navatungamiriri vemhando dzose, kwaye ndiko kuti tive nerunyararo. Saka kana uchida runyararo munharaunda mako, munyika mako, muguta mako, haungomhanyi nokuti nhai Mwari denomatipawo runyararo muZimbabwe, denomatipawo runyararo kumasvingo, kuBuluwayo, kwaHarare, kwaMutare, kana kuti kupi, kwaGutu, kana kuti kupi. Kwanzi handizvo zvaunoita. Haungosviki uchiti denomatipawo runyararo. Runyararo haungouyi rwogara pasina, rune parunofanira kugara. Kwaye tinonyengeterera vanhu vose. Mona Mwari vakaisa nyika mumaoko evanhu, saka vanhu vane mvumo yokuita zvinhu panyika. Tikasavanyengeterera kuti vaponeswe, nondo zvatotaurirwa ipapapa, kwai nokuti Mwari vanoda kuti vanhu ava vaponeswe. Tikasavanyengeterera kuti vaponeswe vasvike Mwari, tikasavanyengeterera kuti vatungamirirwe naMwari, vachangoramba vachingoita zvinhu zvinokanganisa rugare rwedu. Ndo zvinoramba zvichingoitika, hazvigumi. Vachangoramba vachingoita zvinhu zvinokanganisa rugare rwedu. Vane mvumo yacho yokuita zvavada. Vanhu vane mvumo yokuita zvavada pano panyika. Vanhu vane mvumo yokutema miti yavada, yokuchera pavada, yokufudzira pavada, yokuita chero zvavada. Vane mvumo iyoyo. Saka kana vakatanga kutunzwa naSatani kuita zvinhu zvakaita saizvozvo, vanonyonganisa zvinhu, uye haisi mushonga unenge usiriwo kuenda kunonetsana navo nokuvatukirira nokudini. Uyoyo hazvina zvazvinogadzirisa zvese izvozvo. Chinei chakakosha kuvanyengeterera, kunyengeterera vanhu, kwete kungonyengeterera vatatonzi titange tanyengeterera pakwanzi vanhu vose. Nobva voti izvi ngazviitirwewo madzimambo nevatungamiriri. Vamwe vanhu vanofunga kuti tinofanira kungotanga tangonyengeterera madzimambo nevatungamiriri. Vanokanganwa kuti madzimambo nevatungamiriri ava havabvi kune imwe nyika vachiuya vachizotungamirira pakati pedu. Vanozvarwa nokurerwa pakati pedu. Saka kana vakange vaine utsinye hwacho ihwohwo vakatohuwana pakati pedu ipapapa, munhu haazongoti ana makore 70 otanga kuva noutsinye. Haazongoti ana makore 30, 9 kana 6 kana mangani otanga kuva noutsinye, kana makore 50 chaiyo otanga kuva noutsinye. Vanhu havadaro. Zvinotangira pasi apa, kureva kuti zvatinoona muvatungamiriri zvinhu zvitori pamatiri, zviri muvanhu. Vamwe kuna vamwe vanogumbuka chaizvo vachiti vatungamiriri vane huori, vane chii. Hatisi kukurudzira huori, asi zvinhu zvakakosha kunzwisisa kuti zvinhu zvinobvepi. Vachigwa kudaro vanokanganwa kuti iye achitotaura kudaro huori anotori nahwo. Akawana mukana wokuba unotoba. Asi ari kuti vatungamiriri vane huori, haasi kuzviona kuti ndo zvaatori. Haasi kuzviona kuti kana akawana chinhu anoda kuchitengesa nemari inodarika mutengo wacho. Haasi kuzviona izvozvo. Haasi kuzviona kuti vadzidzisi vari kubhadharisa vana mari yokuita zvinhu zvavasingafaniri kubhadhariswa. Haasi kuzviona izvozvo. Haasi kuzviona kuti vatungamiriri vezvikoro, vakuru vezvikoro vari kubhadharisa vana mari kuti vavape nzvimbo. Haasi kuzvitarira izvozvo. Ari kungofunga kuti huori hungori mudenga umo. Hune huchitori muvanhu. Vanhu ivava vatinorera vachikura ivava ndo vanozongova vatungamiriri. Zvavanga vachingodzidza vachikura ndo zvavanozongoita vava kumusoro ikokoko. Haleluya. Kureva kuti tinofanira kunyengeterera vanhu vose.
ava vanenge vatova kumusoroko vakutoenda vakatonyanya kukosha ndo vachiri kukura ivava, ndo vasati vava vatungamiri, nokuti mangwana ndo vachatungamirira ivava. Saka ndo vatofanira kutogara tatogadzirisa ivavava, tichivanyengeterera, tichinamata kuti vatye Mwari. Tikava nevanhu vanotya Mwari munyika, uchazoona kuti vanotungamirira kune zveutano vachange vachityawo Mwari, vanotungamirira kumatare edzimhosva vachange vachityawo Mwari, vanotungamirira kuzvikoro vachange vachityawo Mwari, vanotungamirira kwese kwese. Haleluya. Nyange vanotungamirira kumasangano avatsvene vanenge vachityawo Mwari, nokuti tavanyengeterera. Asi kwanzi tinofanira kunyengetererazve namadzimambo nevariko ivavo tichinyengetera, nokuti zvinhu zvizhinji zvinoitika Satani ndiye anozvifemera muvanhu. Satani ndiye anenge achitunzva vanhu kuti vaite zvinhu zvisina kunaka zvese izvozvo. Saka zvimwe zvezvinhu zvatakanzi titarire patinenge tichinyengeterera vanhu saizvozvi, vakatipa zvinhu zvina kuda tichangozvitaura tigozonyatsodzika nazvo musvondo rinotevera. Kwanzi chokutanga, tinofanira kunyengeterera vanhu vose tichitaura kuti nguva ino ndiyo nguva yekuti vanhu vaponeswe. Nokuti kuda ungabvunza kuti saka kana ndichinyengeterera vanhu vese ndinovanyengeterera chii? Chokutanga, unovanyengeterera kuti vaponeswe, chitaura kuti ino ndo nguva yokuponeswa kwavanhu, ndiyo nguva yenyasha. Satani haana mvumo yokusunga vanhu, haana mvumo yokuvakonesa kuponeswa. Saka umurayire kuti aregedze vanhu, paradza masimba anoshandisa kusunga vanhu. Taura kuti nguva ino ndiyo yakapiwa vanhu naMwari, ndiyo nguva yavanogona kuponeswa. Saka unonamata chiti ino ndo nguva yokuponeswa kwavanhu, chibvisa ruoko rwaSatani kubva pavanhu ivavo. Haleluya. Tichazotaura zvakawanda pamusoro pekunamata nenzira iyoyi. Chechipiri, kwanzi tonamata kuti Mweya Mutsvene vatume vakohwe mweya yevatungamiriri vedzinyika. Ndo zvimwe zvatinonyengetera izvo. Vakohwe mweya ndivanani? Vanhu vanogona kusvika kuvatungamiriri vedzinyika vachivaparidzira shoko raMwari, nokuti haasi munhu wese unokwanisa kunoparidzira vatungamiriri vedzinyika, haasi vose anokwanisa kusvika kwavanoshandira kudzimba dzavo. Saka tinonamata kuti Mwari ngavasimudze vanhu vanoshanda navo, vanosangana navo mudzimhuri dzavo, vanhu vachamirisana navo vagovaparidzira, vagovaunzira shoko roruponeso. Nokuti kana tikasanamata kudaro, panogona kushayiwa munhu anosvika kwavari akavaparidzira. Chechitatu, kwanzi tinonamata kuti Mwari vabvise upenzi mumwoyo yevatungamiriri. Saka tinonamata Mwari ngavabvise upenzi mavari, ngavashandise mazano aMwari pamabasa pakuita zvavanoita. Hadzisi nguva dzese dzavanoita utsinye nokuziva, hadzisi nguva dzose dzavanokanganisa noune. Dzimwe nguva vanotungamirirwa nenzira isiyo. Satani anovatungamirira kuita zvinhu. Tinozviona mubhaibheri. Dhavhidhi wakatomboita mhosvo yakaita saiyoyo, akatunzwa naSatani kuverenga vana vaIsraeri. Ivo Mwari vakanga vasingadi kuti vana vaIsraeri vaverengwe. Averenga kudaro, Mwari vakatuma hosha yakauya ikaparadza zviuru 80 zvevanhu pakati pavaIsraeri, vakafa nemazuva mashoma shoma. Haleluya. Saka kana zvakagona kuitika kuna Dhavhidhi nokusvika Mwari kwaaita, zvinogona kungoitika kuvatungamiriri vedu. Vamwe vacho havana kutoponeswa, vamwe vacho havatombozivi, havatomboendi kuchechi, havatombonamati. Saka kureva kuti vanogona kutotungamirirwa nenzira yakashata naSatani, zvikakanganisa kugara kwedu. Chechina, tinofanira kunamata tichiparadza mabasa evanhu vasingadi Mwari. Ivo vanhu vaya vari kuita kuti mhirizhonga ipararire nenyika dzose, vachiita kuti vanhu vave varombo, vafe, zvichiita kuti vanhu vasawana zvakanaka zvakaiswa munyika naMwari. Nokuti munoona munyika
Mwari vakaisa zvinhu zvakanaka munyika. Munyika yatigere pasi rose mune ufumi hunokwanira vanhu vese. Asi tiri kuita kuti vamwe vahuwane vamwe vachishayiwa. Inyaya yeutsinye huri kushandiswa navanhu vakawanda wanda. Saka tinonamata tichiparadza mabasa avo. Kuna vamwe vanhu vakangogarira kuda kuporonga zvinhu. Kuna vamwe vanhu vasingafari kana pasina mhirizhonga. Vamwe vacho mungasavafungira, asi ndo vanenge vachitokanganisa vachitounza mhirizhonga dzakadaro. Kuna vamwe vanhu vasingafari kana munhu wese achidya achiguta. Haleluya. Saka tinoparadza mabasa evanhu ivavo. Tinovaparadza tichitaura rugare, tichitaura kufamba zvakanaka kwezvinhu mudzinyika. Haleluya. Saka tinoparadza mabasa ese evanhu vanotsvaka kunyonganisa zvinhu nokukanganisa zvinhu mudzinyika. Haleluya. Saka kwanzi tikanamata nenzira yakaita saiyo, tichitungamirirwa nemashoko ataverenga mutsamba yokutanga kuna Timoti chitsauko chepiri ndima yokutanga kusvika yechina, tichitungamirirwa kudaro, ndokuti zvinhu zvitinakire, ndokuti tive norugare munyika dzedu. Haleluya. Regai tinyengetere. Baba, kutendai nezita raJesu Kristu. Ndopambiri kwamuri, ndopakudzo kwamuri. Zvokunamatai nokuti muri Mwari vakanaka. Tichikunamatai nokutendai nokutidzidzisa shoko renyu, nokutitaridza nzira kwayo yokuronga nayo zvinhu zvedu muzita raJesu Kristu. Baba, tinokutenda, tinonyengeterera nyika dzedu iko zvino. Nyengeterera munhu wese, tichitaura kuponeswa nokurayira kuponeswa kwemunhu wese mudzinyika dzedu nezita raJesu Kristu. Satani hauna simba pamusoro pevanhu. Tinorayira tichitaura kuti ndo nguva yekuponeswa kwavanhu. Rino ndo zuva rokuponeswa kwavanhu nezita raJesu Kristu. Saka vanogamuchira ruponeso, vanogamuchira shoko raMwari, vanogamuchira zvavakaitirwa naJesu pamuchinjikwa, vachiponeswa nezita raJesu Kristu. Nyika dzedu dzichiva nyika dzinorugare muzita raJesu. Ndizokutendai. Amen. Haleluya. Ndoda kuti murambe munesu pachava nenguva yekumborumbidza Mwari nokunamata Mwari tisati tazovhara tichiparadzana. Chaenderera mberi nenyaya yemusvondonoya, tichidzidza zvakadzama pamusoro penzira ina dzatataura idzodzi dzatingashandisa kunyengeterera dzinyika dzedu. Mwari vakuropafadzei. Amen. Mazuva angu ose ndinokurumbidza, nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai, nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokurumbidza, nekuti ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinokuongai, nekuti ndinokudai Ishe. Ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe, ndinokudai, ndinokudai Ishe. Mazuva angu ose ndinoraramira imi, zuva kubuda zuva kunyura ndinoraramira imi chete. Mazuva angu ose ndinoraramira imi,
Ndinokudai, ndinokudai Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.